tinoda kuti mubate chokwadi muone chokwadi chiripo mazuona makuwa aripo aya nenhamba iripo ndosaka takutendera kuti munge muchisvika munzvimbo iyoyi panapa iri ndere mukomboni ndere mwana wa Petros anogara mukomboni iri ndire mwana wa Bete anogara mukomboni futu ndiro guva racho harisire kwedu wosvika munhu yoratidza mapurisa pane makuva kuti makuva acho ndi aya atiri kutaura nezvani nezvavo havarambe aya aripo atiri kuona kaya isi tiri kuratidza aripo ivo havari kutaura tisiri kuziva isusu ivo ndo vari kumaziva kana tiri kuvanza ipapo ivo ngavauye kana kuti ivo mapurisa acho ari kugara vari muno ko vari kudii kutenderera sango ndirori purazi ndorino mapurisa ivo vari kuratidza futi nei kufeya munhu ari kuziva pane makuva ekuti iwe makuva muri kutaura vanhu vava vari kunyatsa kuigwa papi chaipo mupurazi ripi iroro munhu yobva atangotaura kuti vari kuiga pakati mapurisa ouya akananga papi ipapo vosvika vozouya kutaura kuti makuva ari kutaurwa nezvavo imimi muri kuiga vanhu apa nokuti izvozvi muri kuona apa hapana kumbocherwa kapa pari kutonyatsoona kuti hapana kucherwa pakacherwa pari kuoneka saka kana pakaigwa munhu kana pakangotopora panoonekwa kuti pakacherwa ndo pari kutaurwa papi ngavataure mapurisa vari kuti vari kumutaura vanomutanga vatomutaura papa vadii vozobudisa ngavamutaure nekazevezeve vouya navo kuno vosvikotaura makuva ndi aya ngavasataura makuva asipo azviite musati mauya kuzoviga munhu panapa munosvitsa nyaya here kuna sabhuku akatombutaura ari papa ndipapane tikaviga papa zvakanzi nasabhuku ndakandipa country club anonzi sabhuku ani anonzi musonza akati ndiri pacountry club vanhu vari kutaura kuti vapostori vaya vari kungovigana vari kufa zvisingaiti anzi ndakavabvunza ndikati vari kufa vanhu vangani zvakanzi vafa vanhu vakawanda zvisingaiti ainda havasi kutaura ndakati shoko makarinzwana handiti kukanza shoko rokuti kwafiwa watonza kashoko iroro ndakati inini hakuna akataura papasabhuku akati hakuna vapostori vaya hakuna munhu anofa paye akavigwa vasina kundiudza ende munhu watotora nezvakahana kufa mupenyu sabhuku iyoyo zvokuti kana imakatoendapo anotosvika tokutaurira kuti vapostori vaya vakasanganisa nechinonzi rufu havavige munhu iyoyo vasina kunditaurira tinotovakumbira futi kuti tiri kukumbirawo kuti tiradzike munhu uyu hatina futi munhu atiri kuti isusu anongobva afa omhaya kunovigwa achidziya hakuna zvakadaro munhu akatofa anotorera mumba otozovigwa hatisi kungomhanya kunokumusha zvokuti burial order isusu mandisiri atoitawo isusu ndere kufambisa munzira kuenda kunoradzika chi kwamunonoradzika munhu burial order harishandiswe pakuchera gomba apa munhu wokunoafira kuno papurasi tinoma mapurasi ari kukuwa ndori nevarungu vanhu vari kutofa ikoko mapurasi ipapo wodva vanotoviga havasi kuti munhu ari mumba umu ndibva namhanya kuenda kutauni uko kunotora burial order rekutakura munhu kubva mumba mokuya panapa zvinoitera neana baba asi hatisati zviona isi kule kumusha hakusi kutauni kutauni munhu afira maharare arikuda kuendwa naye kumusha potorwa burial order rekufambisa pai munzira nechitunha chechi zvino isusu munhu ari kufira ari mumba umu tinoenda mapurisa ari kuuya pana makavabvunza panyabhirapo vandobhuka mabhuku avo vanotoya pano tovataura tasanganisa nerufu vanoya pano usvika totarisa bhodhi voona munhu afa otaura kuti right tazviona hatidzokeri tosvikonyora mabhuku ani avo pamwe pacho anotaura kuti titenge maafidhavhiti tonyora maafidhavhiti pamwe pacho vanonyora mabhuku mavo sabhuku ouya hativige munhu sabhuku asi papano kana atori kure ndopanotaura kuti chivigai asi ndiri kuuya sabhuku wedu anozviziva hatina munhu watoviga panapa sabhuku asingazivi hatina munhu watoviga mapurisa asingaziva asi ivo vari kuti muri kubhadhara mapurisa epanyabhira nokuti mapurisa epanyabhira anyazoziva kuti isu hatina zvatiri kuita zvakaipa papi panapa saka manyepo kuti mapurisa hamusi kuabhadhara mapurisa izvo vakataura kuti takabhadhara mapurisa ivo ndo vakatanga kusvika pamapurisa isusu tisingazivi kuti waya pamapurisa vasvika mapurisa ndokuzotidedza ipapo isusu tosvika tobhadhara vanhu vataona mina imimi ndimuri towira nemapurisa ndivatanga kusvika ipapo ndivatanga kunzwana navo mukuripota kwenyu isusu tozosvika ipapo titori vasungwa tosvika tobhadhara mapurisa kuti mapurisa takauya panapa taura kuti guva racho munhu akapondwa nezuro guva iri haratova negore iripo pakwedu saka vari kutinyebera
yakabuda yandiri kunatsoziva ini ndeyekuti mudzimai wamuri kuziva imimi kuti ndiye akataura pachirongwa natete Tilda ari kutaura kuti mwana wake achinge ashaya akakurumidza kuvigwa zuva rimwe chete iroro raakashaya. Ndo nyaya imwe yanga iri kutsutsumwa iye haana kupiwa mukana wekuti agone kuchema mwana wake kana kuita last respect. Munotiwo kudii nazvo pane nezvamunoziva here zvenyaya iyoyo? Dambudziko riripo nderekuti vanhu vakangodzimara vaparadzana munenge muine zvigumbu. Isusu sekuziva kwedu mukuwasha uyu ndiye aigara nemudzimai wake. Ambuya ivava vakatombopepa mudzimai iyeyo vasati vabva kuno, vakatomusiya achirwara amai ivavo vakaenda pavakanitsa nemurume wani wavo. Ashayika mukuwasha akanotaurira baba akanotaurira amai nehama dzavo. Ivo baba vacho vanoti varamba nenyaya yezvigumbu zvani, nefunga vanenge vaida kubhadharana muzvigumbu zvani zvavo. Baba vemunhu ndo vakaiga mwana wavo musere mekunge ava varamba, asi mukuzoadvaisana muime vanenge vachida kuti nyaya yekukora vanenge vachiitana kuti ramba kuti ndanga ndisipo ramba, asi vakanga vaudzwa shoko rokuti mwana aita sei ashayika. Asi ende vadaro vakatoita nguva yakareba. Izvo hatisiziva kuti chicha vakaadvaiswa kuti igozosakauya rini nhasi. Vaifana kunge vakauya kumashure ikoko, asi havana kuuya. Vazouya nhasi vachiti ivo mwana akavigwa achidziya. Vakazviziva sei futi kuti avigwa achidziya, ivo vakaramba kuita sei kuya. Isusu muno munhu adai anga ari mwana muduku ndo atinoti sezvakafanana nevanhu maona rimwe gore mwana muduku iri pavakwe ndorototi mwana muduku akashayika zuva iroro nguva iripo tonotoenda kwasabhuku toti tashaikirwa nemwana kumapurisa toenda tomuradzika zuva iroro. Vana diki agara havasi wekuchengeta, asi munhu mukuru anoramba make ozovigwa mangwana. Ndozvatoita isusu, asi chatisingaiti ndechekuti tinozomuchengeta mazuva akanowanda, asi munhu akashayika nhasi anoramba make tozoradzika mana muzuva inguva ndiye atinokupa mukana wekuenda kunotaurira sabhukuwo wotinonotaurirawo mapurisa nedzimwe hama dzingadzinga kuti dziuye dziri pedyo. Asi vakange varamba hativa isusu chitendero chedu, akange aramba chitendero chedu isusu tinoviga. Ndine mumwe futi wandakanzwa achitaura kuti pane amai vakafa vakanga matwins vaya vanonyeba vanhu ivavo. Amai avo zveshuwa vakashayika muno, amai vakaita matwins ivavo zvemataura akaita. Kana makanzwa imwe yakataura naTilda so mukaenda izvozvi kuHarare hospital chandisaziva ndechekuti ainzi Marian, handiti Marian uyo sene mundi andisaziva. Makaenda paHarare hospital nhasi, makaenda paHarare hospital nhasi mukasvika ipa muno igore ripi zviyasheka mea 2019 handichaziva mwedzi zvikare. Dai murume wacho anga aripo ndiyaiti pamwedzi. Mukaenda paHarare hospital makabvunza kuti mwedzi wakati mudzimai anonzi Marian, vanokutaurira kuti Marian uyoyo akauya pano akazofira pano zvezvo vaitaura kuti mwana akafira ipapo akatobva zvechokwadi akatobva nemwana uko kuHarare hospital. Nyaya yakaitwa nemapurisa epambari polisi ndo vakanga vachiclear mapepa. Iwe munhu uyo vatoti ane zvake akauya panapa neburial zvokuti murume aida anga aripo mani. Taziva kuti burial achachina here izvozvi mungadai matoiona. Handi mazvinza ndakataura naye musuno akatoti burial order yese itoriko kumbo. Right, handi saka iyoyo mune mukana futi wokutozoiona burial order iyoyo nepayakaitwa parosto. Asi ivo vari kuti ivo isu torara burial order iripo. Ivo vari kuti mudzimai akavigwa aine mwana akafira munzira achienda kuchipatara ndobva watendesa mota ndobva adzoka achiviga munhu achidziya. Ndozvavari kutaura izvozvi, asi tiri kuti munhu akafira parosto ndo paakafira pakatorwa burial order. Munhu arosto mobuda munhu achidziya burial order iripo. Isi tiri kutoti iripo, ivo toda kuti vadefend kuti haipo. Iye mwana uyu musikana wamai ava akashayawo ndezvarini akashaya rini? Madheti ndo andisaziva. November last year. Alright. Ivo vaiti akashayika muzvani saka vari kutiisa zvamanyepo kuti isusu asi zvedu isi takaita sezvedu takaipa, asi kuipa kwatakaita makuru edu ndaya nekuipa kwani kwedu izvo zvimasera panapa izvo maya kudharika panapa vanhasi vanhu vacho vanofanira kunge vati poripo vafa kana vafa 5 vafa ndio angadai watopa wacho zvino nhasi kwafa vanhu 5 vanhasi. Hatina kuda kuvavigira panapa kuti mimi musaone kuti tavavigira panapa, asi ava vari kutaura vari kuziva pavari kuita sei imwe nzvimbo yatiri kuvigira kuti mimi musazoone tiri kuvavigira papi panapa. Saka iyo nzvimbo iyoyo ndiyatiri kukumbira kuti mapurisa kana akatorwa ese eZimbabwe, mapurisa eZimbabwe ese oeskota vanhu ivavo nyangwe usiku isu takarara mudzimba dzedu voenda vonoratidza vanhu kuti panapa ndo patakavigira pavari kuvigira vanhu vacho vapi panapa vodzokera nemapurisa tisingavaoni. Right, mapurisa ozouya kwakachena oti muri kuramba nhau iyi
apa ndopamurikirira vanhu vani venyaya zviri secret zvane evidence toti varatidzane zvisingaoneke asi vozouya voti vanhu vatotora muri kuvavikira. This is the grave where an exhumation was being done. The body of Hazel, the child of the 4th accused person in a matter which MadziBaba Ishmael and other 7 accused person was arrested for. The allegations are that MadziBaba Ishmael, they buried this child without notifying the law. So the exhumation is done. We are getting some voices from the people who were exhuming the body and other people who were witnessing this at Nyabira farm. Bamnini muchitanganisa renye relationship yenyu nemunhu Rafukunyurwa tikumbira mutitsanangurire zvaitika. Uyu akashaika uyu mwana wemukoma wangu inini saka mafiro akaita ndiwayo ekuti akangofa abva angovigwa zuva iroro. Zuva raakafa makuseni kuma 1-2 anga atovigwa mwana iye. Saka ndo zvimiro zvaita kuti tiuye kuzomufukunura nhasi. Saka nhasi tamufukunura kuti aende kunoongororwa kuti chii chakakonzeresa kuti afe. Saka ndo patatakura iye zvinezvi polisi yamutakura vaenda naye kumochari. Saka isusu takutongoterawo zvedu kuenda tozonzwa kuti zvinenge zvakamira sei. Tachinzwa pachinzi pane vamwe vana vakasara kuno kufamo vanga vachifanira kutorwa mavawana here? Aiwa, vana vanga vachifanira kunge vachitorwa kunoko kwatinokwanisa kunge tichivatora vakasika vavigwa vana ivavo havana kuwanikwa panzvimbo. Pataienda kunovatsvaga tasvika gonhi racho rakatovharwa pachitaridza kuti hapana vana. Mungava neidea kuti mwana uyu akashayikwa rini? Mwana uyu akashayika last year musi wa12 November. Saka ashayika mukoma havana kukwanisa kutizivisa kuti mwana uyu ashayika. Saka isusu netsvagiridzo dzedu ndo zvazoita kuti nhasi tisvike pakufukunura mwana kuti tinzwisise kuti akafa nei, but ainzi akafa musi wa12. Atizive kuti varusana kuti vanhu murume wacho akasungwa natizana wacho vanga varipo. Asi muchinzwa nyaya iyi makaiongorora sei kana kuti pachiitiko ichochi pazvaiitika pakuvigwa kwaitwa vanhu panapa? Nyaya idzi chapa kuti natsouya radedzi nemapurisa zobatsira mapurisa tada kuti natsoona kuti shuwa natsoona zvishuwa kuti chokwadi here ma1 mita vaita sei avaivigana kana kuti kune mavip here kana kuti kune kumwe kwaenda sei kwanovigirana vamwe vanhu vasiri vake. Saka tunatsoona munhu akavigwa asi chatasia muchishambuko chiripo hamuna kofi vachinyepa hamuna kofi. hurumende hatina mutemo muZimbabwe. Kofi ndoenda shamsika muchi hamuna kuti munhu akavigwa muzikenani achibvunziwa kuti iwewe ko munhu anzi atakamuviga negemenzi pakuita sei ndimona kumusoro kwake kwanga kwasaka dhishi inofunga mapenzi here anga arimo nenge kazvigubhu nekareza kataona asingazoreza kana vaitemana nyora asi tizive kuti Baba Ishmael must die in heaven and asi nekudenga. MadziBaba Ishmael ngawafire mujeri kana kuti vanhu vese ava ndakaona kuti beibanga ndovacheka musoro sei muri kudaro stadium yemwe abuse kuvana oiswa iye tinoti abuse kuvakadzi oiswa firing squad vongopera vese vanhu vakuru vakufungwa kana ndimwe mukona vanhu vakuru chicha mukuona ipicha kadi muZimbabwe munomu akadongura makumbo hanzi ndimwari kana ndimwe. Imi muri mugari wemunomu here muarea? I was born and bred in Nyabira. MadziBaba Ishmael ndakaona nehama dzavo. God bless him. Amupe nyasha dzekudzidzisa vana. Uza ndakarwadza chienda kuRenhamo. Prazi kuRenhamo. Twana tudiki tune makendiza munhu. He's a devil. This man is a devil. Kana ndimi mwe is a very good devil muningi na Satani munomuziva. Noti muningi wa Satani mukoma wa Satani. Munoregerera munhu akadai so. Unongoviga munhu wewe. Rafa taura akagara apa munhu unoramba kuti musungwa here. Kandi munhu of course munhu ane freedom of speech andika. Atata anzi imi dai tanga chimwa ma drinks pana padai muri pano. Maya pana pa mabonzo yamudana naye kupi. Are you a human being? Unofunga? He's a very good devil. You can't even respect mtemo wacho uri kuti wakonzeresa kuti ufuku pano mafukuro. Kana ndimiyo. Momure mwana morege. Israel shamise kuti anginopiwa 2 years, 6 months, 1 month, 1 week kujeri. Wobva adzoka. Ishmael. Ani mazona? Ava vataura ndiwo baba wemwana here kana kuti pana baba wemwana nemukwasha. Mari anayo iwe. Waisongati apa tu pana baba wemwana nemukwasha. Munhu atova zvaanoda ndiyete zvaro.
uyu mkuu wacho angachingoti zvaabvunzwa ndo zvaipindura baba vantu vaita zvavanoda animona hanzi handina hama ini vanuka ndotora chokwadi handitika mutemo wamushanda ngauve level handika ngauve level pakarova mapurisa uko kasweka keke kunenge ziri budiriro handiti arova mapurisa uko akaita makore mangani mujeri akabuda vakamuregera auya agara panapa its illegal this is illegal setting handika vamuregera handiti vamusunga izvezvi azvishamise nekuti anogona ku izvani nyaya yakagarura makore mangani nyaya yagarura makore mangani yayi yagarura makore mangani yagarura panyabvira handiti yagarirwa nhasi yabuda handiti nhasi yabuda handiti nhasi yabuda izvezvi nyaya nhasi yabuda yabuda nekuti memba nchaji apa achinjwa handiti ari kuna ngaipiwa mombe achipiwa mbudzi varume hama dzangu munyika muno please ngatidzibvise chinonzi corruption most corruptive people muno ndivo vanhu vafugura iva futi vanogona kuigarira futi nyaya iyoyo makaona kwasina kwayaenda 2 years munhu vakagarira result repostmortem hava vaberekika ngatidzizivei kuti tigara munyika tine vanhu chimbozifunga kuti mwana afugurwa dai ari hanzvadzi yako dai ari mwana wako dai ari munin'ina wako how do you feel unonzwa sei unonzwa sei unonzwa sei pamusaka pemunhu one human being one person one person vanhu musadaro imimi hama dzangu please mazimbabweans ngatibatanei vanhu ava kana ngatiti munhu unozivana naye ngativadzidzisei vabve muchitenderechi vaite vanhu kwavo handiti pamukusaziva kana kubirwa pfungwa zvinoitika pamwe satanism inoba pfungwa dzevanhu hatisi kuziva pane kune satanism onza mukamwana statement mukabvunza kamwana kakadai panapa izvezvi zvamakabvunza panapa munobvunza kari apa unokupa same statement munobvunza kari kumendo tinokupa same statement munobvunza kari kutoge tinokupa same statement one statement one question same answer kutenga vana uchikoti 1+1 = 2 vese ndozvavari vanhu handiti ngavadzidziswa ari kudzidziswa kana vachisungwa ngavasungwe kunyanyanya vanhu varume vakadzi havana mhosva vari kumbunyikidzwa vakadzi mune problem dzavo mune marights evakadzi vakawandisa but vakadzi uchamuzive marights yacho marights mune vamazibaya marights evakadzi ndikarova mukadzi wangu zindorora ndiri mustokes asi vakadzi vari kumbunyikidzwa mukavaregerera varume vanga they must go to firing squad vafe they are stupid varoyi vanhu ava matakadzi ndatorwadziwa ndotenge fanike mwana wangu manzwiza vanhu please madzibaba Ishmael akabuda mujeri turachoka Zimbabwe muno mutemo wacho katatoziva kuti nemutemo wacho kuti une corruption bcause ngavatonge nyaya zvinoendera munhu yaasiraitwe akarova mapurisa makore mangani vakampa 2 years akabuda akauya akagara panapa unooneka mwana kakadai suka chitiridza mugadheni